kuti Comrade Ostalo Ziziwa toona kuti aiwa havasi kumira panguva ino otanga nekuengage citizens vachotukuona kuti aiwa is engaging citizens muconstituency yake aiwa kubulawayo uko achivaudza aiwa achivaonesa patava nezviri kuitika munyika aiwa achibvisa madoubts nokusimbisa masupporters ake sanapena mashoko anodanjirwa panapa aiwa naGift Ostalo Ziziwa echange champion subscribe or like on the bell kuti mutapenda pakabudanyira chiti holding fort in Shabalala, versing with fellow citizens, the drivers of alternative politics, about the state of our constituency and country. We have to keep moving and organizing from below. No struggle for freedom is ever easy. We must fight and hold fort. Thomas Koneto panapa na Gift Ostalo Ziziwa murikoona kuti aiwa panapa ari constituency make anoyachiudza citizens kuti aiwa akumborina aiwa a struggle for freedom it is that easy, but we have to thrive and strive kuti tiwane freedom. Panguva ino iri kuonekwa kunzi aiwa some Zimbabweans are fighting other Zimbabweans, but panapa we are sharing the same land. Panguva ino kuri kuonekwa kunzi people now they are just focusing aiwa pamusoro aiwa pemari pamusoro pebribery. Kuri kuonekwa kunzi people now they are losing their morals nokuda kwemari vari kuona they are receiving from the regime. Mashoko atikuona kuti Gift Ostalo Ziziwa anouya achinenlighten people from his own constituency achivaudza kuti aiwa let us keep on thriving, ngatisadzokerei kumashure, let us all fight for our own identity, our own land and our own freedom. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinai comment section medu mudze mafungiro enyu, musana subscribe, like, pochilutota bell icon.